Well, it can only be champions in action. God for the tempo alongside Selector Tanamana. While we do this for a living, and when it's killing time, musically we kill for fun. Oh, don't hear that? The body sound around town. 7 minutes before 11. Adomboshka pangwa utini popasando kutimi yangu. Timu yangu yakaterera. And then now that was going to recoup manje. Kana uri pa Facebook, ukaraona pa Facebook unoti timu yangu yatopindira. Mono Scriper alongside Badboy Kartel. And all timu yangu yakaya ku registration. Bayatovoterwa nemassive kuti ayewa. Timu ngaimboya pa radio timu nakirwa. Saka kana ndichitaura kuti pa radio apadiwe mara yekuona kubhaizwa kuti bhadhara mari kuya pa radio. Chinodiwa pa radio talent. Ndo rinokunza kuinterviewa isiya. Ndo chega chinodiwa apadiwe kana sendi. Mari enono pa producer wogadzira mavideo. So it's about to go down. We have the Rising Stars. Royal Dynasty. And they are ready in the building. Saka timu yangu chimondo zoto rikupi. Desire. Kudzai Chakawa. Pashamva. Vikela Babai Bridge. Tulani. Amupotaringa Bamtoko. DJ Romex Pachuhota. Lazarus Chagonda pa Hunters Road. Andrew Patrick Panoton. Chief Wumba Banita. Tiago Adam Parohwa. Road Chinyanga pa Bindura. Prosper Murindi Pachirezi. Nyasha ma front out Ambare. Make sure Rashli Pafio. Hartman Daniel Pagueru. And maybe it is your first time. We do this each and every Thursday night at 9 p.m. right till midnight. When we celebrate our legends, our icons. And we also celebrate the rising voices, the rising stars. And in the house tonight, we've got Badboy Kartel and we've got Mono Scriper. Greetings, Mono Scriper. What do you say, Godfather? What do you say, King? Aiwa, in remote than bo. Mama nguva kuva last time chikoti ndoda kuya radio King, ndoda kuya radio tikati nguva ichatendera. Aiwa, ndiri kufara Godfather. Mafanzi kanazo timuye munobva maita sei? Tatosvika because mafanzi agara ndo ane simba. Ichokwadi. Isusu chete vanongotiudza kuti King, watiri kuda ndiyani next? Totongoteerera zvavanenge vaita sei? Vataura. Atotenda mafanzi. Zita rekuti Mono Scriper ndo ranoda tanga nanzwisisa rinobva papi zita iri? Mono means solo, means one. Right. Scriper zinoda ndine data. Opareke matara mune data. Data rangu razongopera semubani. Areas renyu nderipi? Indobuda nemhondoro pachingwera pagopa pamaidzimba. Right. Pamungwariri pachewenga. Nyatsoduza ipariseko pamondoro. Pamondoro pari kunakidza zvekutodaro datodzokera. Ko marecords anorohwa here kune maartist akawanda here? Maartist akatowandisa but manje hakuna mastudio. Mastudio hakuna? Yeah, mastudio hakuna. Saka kana muchitobva ikoko muchitonorekodha kutopinda kuHarare kunogwereka kuti kune amwe ari padhuza munomboenda? Pane amwe epamubaira kunana MK but manje timu racho manje harinyatsoita serious nemaworks. Right. Saka kutouya kunoku kuti zvifambe kuti zviende mberi. Right. Makatanga kuronga rini kids? Indakatongotanga ndichiri kuprimary. Muchiri kuprimary? Secondary nditopisa nehigh school. Maitopisa pachikoro ipapo? Ndaitosumudza chaunga ndiri grade 1 pasevyasa pa. Koko high school manje high school mambowana mukano wekurova kumadhanzi here kumagigi. Aiwa ndaitopedza manje. Maipedza? Ndaitopedza bozi ndaitorova kana
panoitwa zimagigi ndotopedza kana kuma 6-7 pagonza vanotondipupurira. But pamairowa masongo nyikati maimborova yamwe maartist ataure chokwadi. Ndairowa blazi yangu makarowa. Right. Yeah, bozi muhombe munhu iyeye. But achade zvemusic chete. Kusikuro ana here. Ana anenge achirova ka. Maro era anoita mageto youth mazano. Obvata. Aiwa, munhu anotopedza zvekutodaro zvekuti mamwe maartist mahombe kwandiri aiwa vadiki kwaari but aiwa wati neblazi wako iwo wakusembisa blazi. Aiwa blazi wahombe. Aiwa ndichamupa mukana ukapula chamboti rakidza kuti mui. Aiwa muhombe uyo. Right. Wazobva kuhigh school kwekweya. Yeah. Wakambowana mukana here kumboenda kumastudio mahombe watombowaniswa mukana here? Aiwa ndakazotorwa namukoma Timani. Pandakatsika ngwere George Gaza muswe. Right, uri kuwayo cup clash. Ndauya paipa ndakauraya George Gaza. Right, chicha chaita kuti uzoya because clip iroro ndiri kucup clash andiri. Ndere pa registration. Yeah. Rakabva raenda ratenderera bvanzi namukoma Timani. Aiwa rakafamba zvekuda. Zvikanzi uya timboita sei? Timborova 102. 102. Yeah. George Gaza uchidaro izvo zvanenge achiita hasha manje. Aiwa George Gaza anotoziva kuti baba ndibaba. Baba hazvina kuti kudii? Baba ndibaba. Chakaita kuti muye kucup clash chaiva chiki. Pane mbinga yepamubayira inonzi Chipanga. Right. Saka ndo yakatozoti mupana wangu achimbo mari ishoma iri kudiwa chimbosvika umborakidza talent. Right. Ndo yakabva yakupaina mari dzekufambisa nemari dzekusvikobhadhara zvenyu. Yes, ndinomutenda akagona zvekudaro. Achizoona makatsika George Gaza akati akabva atofara zvekutodaro but akazoita mamwe mafake promises. Pana zvaasinozozadzisa. Haana kuzozadzikisa. Ndofunga nyaya akarotoinzwa izvozvi. Ichokwadi. Ari kutosekawo kuti hareke ndipagadzirise. Anofanira kupagadzirisa. Ko imi mazobva kuregistration maya kucup clash makazogumira papi? Pakazongobuda zvingwerengwere zvakawanda. Kana nemuwo kuti panza maipaita seiba. Mune mamambobudisa here? Bozi pane imwe yakatozobudikira ngaine chitaro mumusoro. Mukatongota hareke ndimbozorora. Katoti aiwa mukata ndopindo. But mune mamambobudisa here? Bye manje. Ngatimboisiya ite. Badboy Kartel. Zviri sei King? Chiripo zvingomhemhaira masango. Murimo zvenyu? Kwazvo. Madzoka futi season yecup clash yasvika. Ndiro. Mukati this time ndikuda musi wekutanga chaiwo. Kwazvo mukuru ende ndofunga makaona chakachaka kuti nonokei. Satana nakachidzonzera basi asine mzira Jesu charamba chaingobayirira chat. Right, amomire. Chimbodudzai kuti pa Badboy Kartel makati rakabva papi zita rekuti Badboy Kartel? Ndakati even some people say I'm a bad boy, but one day I'll be free like Kartel. Right. Yeah. Muri bad boy here mimi? Munongoziva mukukura kwacho kumukuru pana vamwe vasinga artist tese tinodiwa nevanhu kana artist tese tinoda vanhu. Asi imimi muri bad boy here? Sekuona kwenyu mukuru ndikanzi ndiri. Uri bad boy iwe? Pandandikapa. Pandandi uri bad boy? Pandandipapa. Pandi paunu? Kana mai vangu munogona kuvafonera mukuru. Vanotorimba newe? Vangakwanise kupupura. Right, bad boy mangoma akatanga kumhanywa rini zviya? Mangoma mukuru ndakangoti ndichizvarwa mukuru. Ndotononge ndakazvitanga ndichiri mudumbu chaimo ini. Ko Zimdancehall wakazonoitanga rini? Ndokuimba kwacho kwemuZimbabwe saka rinzi Zimdancehall ndakatanga ndichiri mudumbu mukuru. Yanga yato Zimdancehall? Yanga yato imi. Ko chakaita kuti muuye ku registration yecup clash chi? Mukuru munongoziya. Inini ndaimba ndofunga makangona macup clash ndaibatikira nchita sei. Mukoma wangu wakandikomberedza shamwari dzangu ndodzaingo ndita wangu imboendawo kunhu kumboonekera ndandidzauri kuvhura pa mawanaya chimbobatikira ndikatanga ndakabatikira kekutanga zvikaramba ndikabatikira kepiri zvikaramba
apa kaketatu azvirambe this time butsura pone muri tsakaviri nasi zvikuramba nasi zvikuramba tikatyizonawo pano pamondoro here mukuru iswaridze geto regatipfeke mabingwais right zvanda kuda kuti muite manje musati madzorerana ndikuda kuti wombotsvaga support saka ndikuda kuti ndingobata rhythm rikateombo rirovo riwega andiriga pampasula kana akapela ndokonombokupai akapela kana iri yamuri kuda mumbo yacho but mitemo yedu yeparedhiyo ndambokudzai tiri off air ndakutaura tiri on air kuitira kuti kana paine anenge azotyora ndikazomisa music hauzoti ndabatirirwa atiimbe zvinyadzi atiimbe politics and hatitukirani vabereki tinonakidzwa nemangoma tozvitengesa kuvanhu andirika ndauraya ridhimu chimbozvitengesa godfather munoziva kuti munyika tinosangana takasiyana-siyana ende inini handisi ndega ndingangoti hatisi tese kunziva kuti tinokura tichinakirwa neupenyu kana kukura tichifara saka songa yandoda kuimba apa imotivation yeupenyu hwangu mukuru ndipeikii pandinomuka makuzani ndichipinda museko aripere zuva nsina kumbochema maya vandinototi ndivo vacho vanondida aripere fikwa nenge vandituka gaya kubasa kwandaishanda ndakangonziipfa ndakadzingwa sembwa yayaya kuimba kwandiri kuita ndiri kutsvaga nondibatsira ndapfitsa nenza aara varipo vanonditi aukunde azviite mwoyo wangu wavamnyoro amdisive yaya varipo vanotonditi aukunde azviite mwoyo wangu wavamnyoro amdisive ya vakandiona ndichizama varingonditi maripatsetsetse kana ndikavakumbira zvekuti ndidye voti usanetse pfumo remurombo tiri musango aringambopotse mwari vabereki pavakashaya hama dzavo dzakatora zvandaiti ndinazo bobo ndakangosara ndine nguvo imwe chete yandoshonga kenu iye my cry bobobo varipo vanonditi aukunde azviite mwoyo wangu wavamnyoro amdisive yaya one and only Badboy Kartel live Star FM. Feel it. Right, mono ndodongondipairi akapela futi kuti tifambirane takabalansa one song ndodongondipairi pamwoyo pako damboimbira zviri kundibata zveaccident yakaitika pachitungwiza ndipe zvenyu yo motibatirawo nzvimbo motiseterawo macheya asi zvamakaita mwari hazvisi feya vamatora ava kudai mavasiya imba yavo yekudenga kudai maikiya nzvimbo motiseterawo macheya asi zvamakaita mwari hazvisi feya vamatora uyo kudai mamusiya imba yake yekudenga kudai maikiya yo Well, it is the Zimdancehall Overdrive, and right now it is war. When it is war, then we feel like we are ghetto youth, we are born and bred in the ghetto, and it is the season for Cup Clash, a Sting, 30 August, courtesy of Cheapers Promotions. Wartime, let it go, Tana. Mondoro. And Tim Java Mango Chitanga. Yeah, man. I'm going to 8 lines. More poem mkana. Yeah, man. So let him pardon him kana. And Tim the rhythm for Sorotana. Let's go. Let's mana. Cry papa. Mono. Now one of them say listen to la la la. Ndikati otedzera winza zasena kuputa dombo kuparara kwemwana ugugunde urombo ulengende achitidira mkambo achizama kungorerutsa kuti musombo abiyusi top drug abiyusi tolairoro kutadza kutenga malusi kana drinki ariko madoli juice mirinda orange kana kungotenga kakiwacha kumangoma kwava nedisasta pane vakadiridza kubasa kwabasta mangoma fancasment ndakakasta ndakawakapopota kwaiya chimbi pano Chimvana Jimmy Bano, Jimmy Bano, Chiwinza, Jimmy Bano, Chiwinza, Jimmy Bano, Tikati mani, ayando marketing reza, kuzindo wanu wanotisetera mureza. Era sumba iye ano era wizan, gamdazera bebi baba ano batiza. Kungenoa, baba murifuza, vanu kufamkara vamakaisa magiza.
tuwakanyika iwawa uchipazando dawapukaaraza ndikaita dodgazwa otusasaise mfanami katero huchi unotikonera mfanami uti msambate kaki kachiri novachino akapekesa makaki aka nemuta kapinda kare kare vane chinyakare chekurova magitare vekumbare ndovanondisimbisa samare pachigare msasosare ndokuvirira homukatita bhurukwa remunhu mutafa haundiremere uri sagare matafu chigunduru unowane pichikapu wakusagaru petero wakataura rafu ingatapire asi uripo rijire hacha otarisira kupfuma uchishandira ticha mbawa wanoenjara spocha enera mukoti ndini ndakamsafona kumondoro wapindira pazimu manje kuno kundino mkwesha unge vimu muvateimona kukwira unge apleba fanke kamutika stem kaspedetarisai akarova magirei makaki kuno kugodfather ndinombata kaki uko akasviba mfunge kuita taki manje ihanda kusvipanda ndinenge sazare witi ndingabhinya kumucha chondivharidzira miti iri mubhazi kala semusemu nemasiti andaitiwa dai ndakazopfeka sketi iwewe wakasuka iwewe kamukebda kutsvageko musamariya pamudhudha sipambikile sifikile uyu mudhodha kunorira fenipalada ndikati general ofi uyemone kamtodi kakatidira mari yekuruka kakane magodi ndinokapfeka semasombi pandinopinda koti katero wadi kwa iwewe unondisi mufana uyu akatakwa nemsi kuti si chimbonyarara kuti si kushinya kumondoro kwa wabva kumboriki die up come never say die katero up man never say die katero up man katero and die from what's in the beauty in a day what says the we who says away every talkie as yesterday never katero up man azomi teleno bambri baba mufana mindi nokudzenga unge babrigam bambri baba isora tsuka fanike ndakachizwa Change the rhythm for me. Taura ineni Zimbabwe. Asofa urkumanya nani. Urkumanya na Mono Scriper. Urkumanya na Badboy Kartel. Taura ineni Zimbabwe 0772 162651. It is a Cup Clash build up. The WhatsApp is crazy. The Facebook is crazy. Taura ineni urkumanya nani. Urkumanya na chiwinza winzere. Urkumanya na Mono Scriper. Arkubuda nepa Mondoro. Wati kwani Mono? Mondoro pagopapa. Right. Ya, banana ngwariri pamahororo marisa muka waiwa mushapa kwese. Katao kati kwako nekupi kwa urukubda nako? Urukubda nepatira Bablas pa hopni pa zone 6 kwa nandro. Aiwe kani bata. Arare South mkuru. Bata riti yande. Chichitanga wewe. Pacha chipedza chazoperero kukarata kuchipedza. Kwazvo mkuru. Ande tanga ikoko. Yamanyanso. Somiteleno. Bagam. Godfather Kaptana. Tekida. Chinzwa. Parima 1, Parima 2, Parima 3, Parima 4, Parikufira, Gargumbundir, Wapa 5. Parima 6, Parima 7, Parima 8, Parima 9. Kakuna kanombundir, Wapa 10. Takama kuenda wanu wata mukaramba. Kuti chikabudura take china chigamba. Mamtira imaiki atiza kumarimba. Au ya kutanzi ya boka miti kumangemba. Kunyamba saka ora kwa kumawasa nyemba. Anoshusha mti, anowezera masamba. Kutisa mono, anaguzi ya zakamba. Sejiborani ka, nasiya pamba. Ayawa Godfather. Uyudema muta panze, mbudise panze. Mazinari panze ane shanje. Kakudo na fanke shanje. Uwamba kashe manje ndakukudzanya iwe mbanje. Wakushakwe kutarisa ndokugarira ndokubarisa manje ndokumaisa kuno. Kuno kukuara areka kuno. Kuna DJ tana vanu topari mungu wambuno amashiripiti. Zita kurutupe na kurapa kurikiti. Babiwa zifutu iwe ndiwe sasketi. Unopeka keti pano diwa gasketi. Oba wareza kungapira repato geti. Ekuti uri munhu toona nesani yeti. Zikanzi mwana wandoti ndewa giribeti. Zimsoro pia kwane yeumeti. Godfather, chinzwa. Makuseni ndashaya magova. Hanzi abiwa na Mono. Aiwa kunonda kubvisa mino. Aiwa hambana uya kunonda kuwa. Wakutisa futi kangwere. Musoro kukura kumondoro kunge gwere. Ndikakubata wapururuka kunge ndere. Wakunyare itarisa kunoka sere. Kura atitengetwa na gogo. Ainzi ino vanu vakazongo muti chego. Esimonera atova the general mogo. Vaakatumira zinu. Gogo vakati grosari tariwona chango chota igumbeze. Pamatishu wagona taitopera mzeze. Tunesi watenga kungenda ngandiri paduze. Radio ya Last round. Umiteleno
kumondoroka imi mungabve henyu kazi kunyangara makanyangara zvenyu kufinya mafanikazi woromba zenyu ticheve machombonyararaise taiva family yasiwa katiparadzisa pauchandida ndinenge ndava kubhadharisa godfather varipo saka tokufadaisa kuharare kunonakidza muru yaratototangana nazo kudhanzi kupaki hamuna kushaya here chimpanzi iyi imhuka iyi yatobuda nekofenzi kumbari yatopfuura ikabagaba rebhinzi patagonarezvou kana kuti goromonzi mhuka idzi imbiri hanzi atori matwinzi yapedzisira kunzwa panhaustinzi usaenda ukaibete omiliyoniashandenyashandoukashandokatandoko unorova marata zadaro afana kudzokera kumondo akarukutika uita seko nevanhu ava. Taura ineni Zimbabwe, taura ineni. Mari yako iri panani? Iri pana monoscribe iri. Iri pana Badboy Kartel iri. 0772162651. It is the champion sound. It is the #1 radio station. It is Star FM. And of course it is the season, the cup clash season. Asaka kanari season ya cup clash team yangu munaona madrama ni mafilimu. Bondi regerera team yangu. Ndo zvinenge zviri pa season yacho. Right, Badboy Kartel. Bukuru. Enduze kuti ma projects ako ari kubuda rini. Projects angu akawandisa mukuru. Dzirimwe racho ndatoridonedza futi nhasi uno. Rinonzi chi? Rinonzi Nerera. Rinowanikwa pa platform ipi pa social media? Pa YouTube Badboy Kartel, ku Facebook Badboy Kartel, ku Twitter tongoti on all social platforms Badboy Kartel. Music inowanikwa ikoko. Vakungoda anything. Ko wanenge achida kushanda newe ma producer kana amwe ma artist ara ma collab. Une number yaunogona kutipa ere? Ndine number mukuru. Ndipewo king. Number dzangu dzinoitwa izo 0777 1043 26 0777 1043 26. All right. Mono. King man. Zviri sei king? Aiwa, more than bo baba. Zvakuitira here zvamaichemera kuti ndikabva pamondoro nemboyo kunoko magutsikana here. Aiwa, afa kamkumana. Mamunzwa sei Kartel? Aiwa, apana mamusha here godfather. Apana munhu ari nani but manje wamazondipa ndazongoti sadzare pana amarambo kati man. But vakawanda ka. Bema konogona mboyo futi papa. Ora chimira hava chimira manje. Yakudaidzwa plus aiwa ngamira. Ndikatombambana wakutonge godfather kutara ma jokes. All right. Ndati iwewe uri kubatika papi pa platform ako pa social media. Arwazi wangoma apina nemoyo. Aiwa chimira wati uri kubatika papi pa social media uri kubatika papi. Munongoti monoscribe official. Tipe spelling e monoscribe. MOSCRIPER official. Right, monoscribe official. Yeah. Pama platform ese. Une ene ma projects ari kubuda zvamanje manje. Pari zvino handisiri kuenda muma studio. Mari iri kutonetsa kuti ndipinde mustudio. Right. Saka kune ma studio ari kunze, kune ma producer ari kunze vari kuda kushanda na monoscribe. Ndipe inamba dzavanogona kukubatsai. 07138 607 58. Ndipe inamba futhi. 0776 576 953. Alright, team yangu zvanzi na monoscribe andina ma projects because mari ma one akanakira pakuti ataura chokwadi. Kune varuda kumushanda naye mumbata ikoko, kune ma promoter varuda kushanda naye mumbata ipapo. Ndipe inamba futhi king, mondipo zviri nice and slow. 07138 607 58. Right. His name is Mono Scriber. Thank you, Mono Scriber. Nekuya kwa maita. Nasi. Andiriga. Chiwinza. Matabasa mkulu. Dungo tendo zakari vanonisimbisa. Vaita kuti ndive pano nasi. Wesa anosimbisa Badboy Kartel. Wesa anosimbisa Mono Scriber. Chiro asiri kuziya spelling yezita rake zvake. Makanyanya timu rangu ndiri munese. Right. Vanonga vachazopedzerana ku cup clash musi wa 30. But team yangu mkoma tembo man abatina kupedzerana kabonzi munhu atofa tichaura munhu katuka atingaura munhu katuka tembo man. Right. Zimbabwe mondudza kuti afa nhasi ndiani kana uchikwanisa kuenda pa Facebook. Ndikatero. Uenda pa Facebook wotaura. Anga kutoba mango malibo futi ndapewa. All right. Unyari. Ana paya sina kana phone. Abaiwekani Zimbabwe ndo zvinoitika kana tiri pa cup clash season.